Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Honguka zuro paya katakakupai vatauri vakasiyana-siyana vachitaura pamusoro pemunhu anonzi Paul Makari Neshamba, sekuru Neshamba avo vakatisiya. Naizvozvo muzuva ranhasi katiri kuudza Minista Garwe uyewo zvakare madzisawira vachitaurawo zvavanoziva pamusoro paPaul Neshamba. Garwe vazhinji vangafungidzire kuti taakuita zvematongerwo enyika aiwa, asi ndisekuru vemumusha. Naizvozvo ndochirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tichasumudza ndisekuru pamusha panapa, but kana wasiri sekuru pamusha panapa, the Minister we Local Government and Public Works, variye futi Provincial Chairperson we Marsh East, variye zvakare MP we Murewa North uko Marsh East. Kwambotaurwa kwainzi pane zvambotaurwa nenyaya yekumusha kwenyu, tichazokudza tiri tu. Dauti tisumudze Honorable Garwe vauye pakati nesu vatipe uchapu. Maita basa Honorable. Mazita ngaendere mekedze muzukuru ari pano. That's right. Mazitwa. Ndiremekedze fundisi wedu vari pakati pedu nesangano dzvene raMwari riri pano. Tokuremekedzai zvikuru mhuri yekwaNeshamba, Shumba nemhuri yenyu tauya munyika muno. Vazhinji vauya kurufu, asi tauya kuzopembera upenyu hwakararama nemwana wedu. Pano ndakamirira mhuri yekwaGarwe, ndakamirira zvakare mai vake ndiramai muno. Handisi sekuru chete, zvinongokuti ndakamirira pake, asi panguva ino ndikutaura samai azvara mwana we. Ingo zvinotasarirwa naJoyce chete. Joyce vameti vanokuziva here sumuka. Ndogotwe rangu iri. Inini ndiri mai vake, ndonzi Matilda ndozita rangu. Ndogotwe rasara. Iyeyu naPaul kukura kwavo kwese havana kumbodaidzwa kunzi vaNeshamba kana kuti mai Maisiri. Ava taivati Teacher Paul. Vaine 90 years taingoti Teacher Paul. Vaine 20 years taingoti Teacher Paul. Uyu tichingotiwo Joyce, nanhasi anongonzi Joyce. Ndoku izvozvo zvinotirakidza rudo rwuri muvanhu vairi vavo kugara kumedu. Teacher Paul havana mwana wakagarwa akakura seni achidzidza asina kumbopuhwa chidzidziso navo. Havana kuita ticha wangu wekunyora choko, asi vakaita ticha vangu nevamwe vangu vari pano nevasina kuvasara kumusha, kuti vana sekuru murana mai zvenyu asi chikoro chinokosha. Ndo zvaitaurwa naTeacher Paul. Vana sekuru idai kudzidza. Ndafungidzira kuti Sagwera wavo ambotaura pano achataura kuti vakandimanikidza kuenda kuchikoro asi ndakaramba zvangu nekuda. Ndiri kutaura izvi mukufara nekuti pano pamutendi panopemberwa upenyu hwakararama. Makore akararamwa naTeacher Paul kana kuti vaNeshamba kune vamwe kana kuti baba kune vamwe makore 100 makore asingawanikwe, makore ekuti misodzi hatidi kuti ibude, toda kuti tipembere upenyu hwakararama. Nekuti makore iwayo 100 vakabata upenyu
hwevanhu vakawanda, generation negeneration, zvikamu nezvikamu zvevanhu. Iro bhaibheri shoko raMwari robva ratiudza kuti unorarama pasi pano paunosvika makore 40, ndizvo mufundisi, 70, kubva pa70 kuenda kumberi dzaanyasha. Saka pano tiri kuona nyasha, kudururwa kwenyasha, kuti nesuwo ngatizoti Mwari pamakakomborerapo nhasi ndikomborereiwo. Vanga vasatoona uvepo hwaMwari, nguva yacho ndiyoyi yatakaunganira pano, kuti Mwari mupenyu nhasi, mangwana nekusingaperi. Haleluya. Bhaibheri shoko raMwari rinotidzidzisa zvakare kuti mukurarama kwatinoita tine mabasa akawanda atinoita, mabasa anofadza nharaunda, mabasa anotsamwisa nharaunda, mabasa anorumbidzwa nenharaunda nezvimwe zvakawanda wanda. Patasvika apo, mashoko akataurwa napo ndodaira kudaro achisvika kudenga kuti Mwari ndeyekuti ndarwa kurwa kwakanaka, ndakachengeta chitendero changu, ndapedza basa rangu. Zvino iwe pauri ipapo zvibvunze, nekuti uchiri murwendo seni, uri kurwa here kurwa kwakanaka? Tanzwa kunzi havana kumborwa nemuroora, tanzwa kunzi hapana mwana akamborohwa ipapo ikanga paifanirwa kushapurwa, musikanzwete mushoko. Tanzwa mabasa akanaka anga achiitwa. Izvozvo zvinoitirwa kuti kana nguva yasvika senguva yataunganira pano, unomira pamberi pedare dzvene ramambo Jesu uchiti ndarwa kurwa kwakanaka, ndakachengeta chitendero changu, rangu basa ndapedza. Rako riri papi? Zvibvunze ugere ipapo. Ringava basa remumusha mawabarwa, ringava basa rezvenyika yekwako, ringave basa remunharaunda. Ukasumudza izwi uchituka mumwe, wosara wozvunza kuti ndiri kurwa kwakanaka here? Ukasabatsira mbuyana nasekuru vari pano munharaunda neshirikadzi dziri muno, kana nevanorarama muhurema, ukasabatsira zvibvunze kuti ndiri kurwa here kurwa kwakanaka, kunozoti kana nguva yako wazodanwa namusiki, unoti mambo Jesu, ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta chitendero changu, ndapedza rangu basa. Kana uri kuita izvozvo, aiwa, ngatifambei zvakanaka. Kana usiri kuita izvozvo, mukana wanhasi uyu ndio mukana watapuwa, kuti ndanga ndisingabatsire zvangu muvakidzani wangu, ndanga ndichingotsamidzana nemuvakidzani nguva nenguva, ndaa ndichingodhakwa ndichitadza kuenda kumunda amai ndo vega vanonosakura, ndanga ndichiita zvinotsamwisa vabereki, ndanga ndichigara ndakadhakwa nemutoriro. Kana vechidiki vari pano, mutoriro handikurwa hondo yakanaka kwekutora zvinodhaka. Ndiri kuziva kuti pano pachechi, ndiri kuziva zvakare kuti pano handisangano rezvematongerwo enyika, asi Mwari vanoti kana wati wawana wawawana, ibva wawaparidzira. Haleluya. Ngatibetserei vana, ndozvaidiwa natichapo. Tichapo wakanga wari best friend yasekuru wavo, baba wazvaraini, sekuru Pfidzai Bernard. Vanga vakangosiyana nemakore mashomanana. Mugore ra2022 taenda kumba kwa Cosmas nemhuri yake. Vakagara vari vairi vakabvunzana kuti asi chazoita kuti uye nene tingorarama kusvika ipapapa chikugona here? Handinozozwa kuti vakapindurana kuti sekuru Garga wakazopa makore matatu manhapfuura vari 97. Uyu mwana asanga ari mukuru kuna baba kuna mai wamuzvara, asi dzanga dziri best friend. Shoko ripo nhasi kuvana vechidiki, ngatisiyanei nezvinodhaka, nekuti tiri kuuraya ramangwana remhuri, tiri kuuraya ramangwana renyika, tiri kuuraya ramangwana remumusha. Zvinodhaka, mutoriro
vari kutengesa mutoriro ndokumbira kuti mubva maregera nhasi vari kutengesa mutoriro nekuti hazvibatsira hazvivake hunhu handidzo tsika dzatakakura nadzo isu takakura vana pamusha muchibikwa 7 days asi hatina kana kuti musi mumwe chete watakatora mukombe tikanwa taizikanwa kunzi nguva yekuti uzonwa kana uchida kuzonwa ichasvika asi haisi nguva yako asi mwana ari grade 7 form 1 form 4 akufamba achidzedzereka kuti wange muzerere nemiri wake tinozorwaka sei dunhu racho kana ramangwana racho tichiri rumaoko emunhu ane muzerere ngatikopei tsika dzatasiyirwa naticha Paul. Pane muimbi gandanga renyika kana kuti gamba renyika anobva kuno kuMasonary Central vamutukudzi vakati vana mai kana muchikopa kopa idhoiri rine pattern yakanaka ndokuti mazita enyu azorumbidzwa. Apa toda kukopa pattern dzakawanda the 107 years dzine pattern dzakanaka chete ndidzo ngatikopei tofamba naidzodzo kuti zuva rakaita sanhasi kana razosvika kwauri vanhu vanowana zvekutaura kwete kuti vangoti aiwa anga ari munhu akanaka usingataure kunaka kwacho nekuti panenge pasina zvekutaura. Ngatikopei dhoiri rine pattern yakanaka. Vamutukudzi vakaimba vachidaro ngewe mapattern anotaurwa kuti generation negeneration dzinza nedzinza mhuri nemhuri vari kupupura mabasa akanaka neupenyu hwakararamwa naticha Paul kwatiri isusu kana kuti navane shamba kwamurimi. Chechi yakavakwa tanzwa pachipupurwa pano vakabatsira kwakaimba yaMwari. Mumba maMwari ndio matinoponera tese. Regai ndichigara pasi ndichiti kune vavo vanga vasati vagashira mweya mutsvene mufundisi nguva yacho ndiyoyi. Ibvai mavanamatira pano vabve pano vavana vaMwari tese tiri vana vaMwari. Kune uya angauya aine chigumbu tanzwa kunzi vanga vasina chigumbu nemunhu. Ibva wangoti chigumbu changu chakusara pano nekuti pano pane mweya werudo, mweya wekufara, mweya wekuremekedza, mweya wekukudza dzinza, mweya wekukudza dunhu, mweya waMwari ndowataunganira pano. Haleluya. Mufundisi namatirai vanhu musati maita body viewing kuti mweya wandataura uyo ubva wangochererwa pano pasi kuti ticha Paul chitisirai zvakanaka zvamanga mufamba nazvo mochitakura izvi monorasa mazvita. Aya totenda nemashoko atafundiswa hanzi ngatikopei zvakanaka. Ngatigarei magariro seaitwa na Paul neshamba. Sitari chitase zvichitwa panapa bhozi mudhara neshamba anga ari munhu mukuru afa ane makore akawanda amudhara anga akatsiga kudarika vamwe madhara ese mukati menzvimbo ino anga ari mudhara anga achiyananisa vana vadiki vakuru asinganyonganisa mukati medzimba dzevadiki. Saka ndoda kuti ipapo zvinosara zvichiitwa toda magadhi sezvinongoitwa kunhepfenero zviye kuti mwana anopinda nguva yakati achipedza nguva yakati vanenge vachigaidha gwara ane shamba kusvika mwaka wandoda inini wozeti asi tozovaririsa ndoda zvisare zvichiitwa panapa. Saka hamene muchazvigadzirisa sei motorana vechikama mese moungana moisa musoro pamwe kuti ndo nyaya yauya neni hamene muchatiioti inangwa ndira mashoko asi mashoko atarwona sekuru ndiwandanzwa ndiwanatofunga mupfuka dzako ane umbo ekuti mudhara neshamba ndiye mudhara ane hunhu kumadhara ese isutaimwatese anga ane garisana revana vadiki vese vachiwana kugarisana zvakanaka. ye roma chifurwa mwe musande yepaya chechifurwa chisavhura mazuva ndandine mbota nairira mbotangwa yafuma nahurokena nesoni auya haana mashoko isiyanaya haanochi anokwanisa kutaura pamusoro penhoroondo yaani shamba. Izi ndisatiwana ani shamba kubva grade yekutanga wakabvunzwa wanokutaura kuti aiwa asisiwo tiri mahiro nevamwe vafanira vese vakazitera mashuro wanoroko rwokuziva rwaani shamba vaudzeka patakambobiridzira maexams mutoyo kwamawiro
tikambobiridzira izvo kana kaenda kurekodhi yepanyachenji haife yakawanikwa futi kunze kwedu isusu malevhu edu nani shamba nani kahanda ini natanga kudhiraivha nditaita gaba asingaigoni ayo aitadzaneki dhiraivha baba ake vanga gaba asi nyaya yekunyepa ndinidhiraivha yakubokwapo tana kupiwa nyasikana tikataura matichanga ane ruzivo ndaanana shamba gode vese uri kuona avo vane matumbu vavese nanamai vagarisana mudzimba ruzivo rwane shamba nokuti uvese vakaita ruzivo kudzidzisa vana kudaiso nyika ine hatina nhamo vanogara murinyararo wabvunza seurugabo baidhiraivha tata vasaigoni isivana kwete kuku saka nyaya yatataura mairi muro vakidzaniwo panapa kana muri vanowo panapa uchaturirwa dare ratataura pano kuzoona nhasi Tudze zvoda kutaura nezvaani shamba ane shamba vanga vari gamba. We are celebrating gamba 107 years. 107 years. Handiti hanzi havanambopira kutukana nemunhu ende zveshuwawo inini vakaita inonzi chi vakaperekedza muchato wamai vangu vari best nemukadzi wavo wakanakidza muchato wechembere but ndinoti sawi zorora murugare tiri pano papurazi pakwe kuzokuviga tingoda kudya nyama iwe wanga uri ticha wevanhu vamwe chembereza ndaona dzawakaticha soka dzimwe dzakachembera vamwe mayanga stoku isusu tiri magrade 1 0 grade but haasawi aisaluti ina handisi kumbocheme ndaitoda magitare ndimhoro wakadhanzi chekweke kupemberera famba kushesawi sekuru neshamba vanga vari gamba nhasi tanchiri celebrata life yavakararama 107 years asi makore ekutamba nawo mwari vakavachengeta tinoda kutenda mwari tida kutendawo zvakare avaroora vakapiwa musha muno vakakwanisa kuvachengeta taona sekuru vafa vakangosimba nemwiri wavo vakangobhibi matama ari apa kudai saka toda kungotendawo varoora kuti vakaita basa guru chairo yokuti munhu anosvika mumwe anofa asatombooneka kuti ndiye here kana kuti asi taona sekuru aiwa vangofa vaine mwiri wavo tinoti zororai murugare nyamuziwa varoora vakabata basa guru kunyange nevana vavo tinongotendawo sekuru vakadzidzisa vanhu vakawanda zvokuti panapa vamwe vakatofa asi ivo vanga vakachengetwa namwari tinongoti nenguva iyoyo yavakapiwa kusi kungwara kwavo pane zvavakararamirawo kuti vaone zvakawanda tinongotendawo ana Andrew vadzimai vavo neana Cosmas zvese zvavakaitira sekuru svika vazorore zvavo tinoti zororai murugare baba vedu asekuru vemhuri sekuru vamadzi sekuru wawa ndoumwe watashota panapa pachirasa vanapo sekuru vaigara vachinwa isusu tiri zvidhakwa tiri kumwa asi hatina chatapiwa tawana hwani sipa chaiyo takatsamwira nyaya iyoyo regai nditange ndichiti pamusoro ibabozve mweya hama neshamwari dzese auya kuzotiunganira pano ini ndiri inonzi Gwini wacho. Pano pataurwa mashoko akawanda stereki akanaka stereki asi mashoko akanakisa maningi echokwadi chaiwo anobva kumutorwa inini manje ava hapana munhu angati baba vangu venge vakaipa kana kuti sekuru vangu venge vakaipa but ine I can't even say that because I have nothing to do with him handati kuita naye asi regai nditaure ndichiti baba pamusoro ine urongo ndimiva ndakadangana nawo nhasi handisi kuziva kuti sevhisi yenyu makabvira rini nekubasa kwenyu asi regai ndikuudzei shoko randiri kutaura nhasi pamusoro pemurumunhu kuti nhasi maviga munhu anga ari pachokwadi asina chekuita nemunhu kana nei vese vamakaviga aya havavi vanhuwo zvavo vakaenda
baba vandakagara navo vakauya muno mu 1960. I was 11 years old. Right up to today ndazopesana navo. Handina kana zuva randakamboitana navo pfutseki kana bhurarifuru. Ndochekutanga. Chechipiri handina kumboona vachinongedzerana nemunhu muhwahwa kana mupi kana chii. Kana vana hamenenge ada kunasi kunyeba beba nyeba panapa ndozomuta ambuya handizotaura zvangu. Ndakazorohwa ndikadii. Akanga asina nguva yekuti munhu anorohwa. Akanga aine nguva yekutaurira chokwadi chete. Mpana zvinonzai. Inini time can remember and I'm too clever and I see I know. But mbana mukadzi wawina yeye ndiye best ye. Vese vamwe vausina kutora iwewe. Ndomo havana basa. Kagara na baba vandati as of 1960 right up to today and that pfutseke kana brazil. Asi handina muvakidzani wangu wasamboburana naye. Ndikopene ndakamirira ipapo. Kunze kwaiye. Vamwe hatisi kana uri muvakidzani ndokumati kueast kune muvakidzani. Kuwest kune muvakidzani. Kusouth nekunorth. Vese takaburana. Asi handamboburana ndakufanirewo ipapo. Ini ndokunotoshatirwa ndichitora zvandiri kuita. Asi handamboshatirwa baba. And havana mundishatirira futi. Saka ndinoda kuti nditaure zvangu kuti tingawanze nguva tikapedza nguva. Ava baba ava kana baba denga ririko. Ina handisizi kudenga. Ava vanoripira. Iwe mfana wami hausati wamboviga munhu aitenda chitendero chake kupfuura baba. I want you to put this in your mind. Hapana mwana angati ndakamborohwa naani shamba. Kana wakatorerwa kirasi. Kana dai zvinatsi bava vari vapenyu havangamboti ndakamborohwa asi watodzwa ndozoita dzipa vachitoti vakiridza wese asi haana kana one day rakamborohwa mukadzi wake ruoro wakangana namai. Ndakupedzere nguva. Aiwa ngativaomberere maoko. Sekuru Paul aitaura kuti aiwa agwini kumba kwawo kwaisadyiwa nenyama saka ndinda inovavhimira ndichivapa ndosaka ari munhu wani wasina mbobvira waburana naye munharaunda. Andicho chirongwa chatanga tinacho mhuri yeZimbabwe. Mangwana katinenge tichikupai mangwana kana kuswera mangwana tomorrow is tomorrow tichange tichikupai kuvigwa kwavo final resting place yavo vachiiswa kamurinda. Kuna sekuru neshamba tinoti zororai murugare. Kumadzisahwira toti aiwaka tine urombo marasikirwa nasahwira wenyu. Kumhuri yese yeZimbabwe katinoti aiwa mamessages tiri kumaona macondolence messages aiwaka tinotenda zvikuru nekuti dai pasina imimi isu tingadai tisipo. Andrew Neshamba signing off. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level.
Thank you.